Gospel musician Mambo Duterere vopiwa mari naWicknell Chivhayo kuti vadzokerane nemukadzi wavo. Ladies and gentlemen, kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV yandinokupai maupdates akasiyana-siyana. Uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinouya nayo pano nguva nenguva. Muri Zimbabwe nyaya yandadzoka nayo pano inyaya yaMambo Duterere nemukadzi wavo. Mambo Duterere vakapiwa ivo mari naWicknell Chivhayo kuti vange vachidzokerana nemukadzi wavo. So nyaya yacho yakamira yakadai. Madzibaba Wicknell Chivhayo has given Mambo Duterere and his wife Dorcas Vambe a cash gift of $150,000. Pa 150,000 100 ndeya Mai Duterere and then 50,000 ndeya Mambo Duterere pache zvavo. Mari iyi imari yekuti vangoshandisa zvavo. Kupiwa kwakaitwa Mambo Duterere mari iyi, Wicknell Chivhayo pleaded with Mambo Duterere to get back with his wife after he had left, accusing the woman of bringing bad luck. So Mambo Duterere vari kunzivo kusiyana kwavakanga vaita nemukadzi wavo. Vaiti iwewe uri kuunza bad luck mulife mangu, so it's better kuti tisiyane. But Mambo Duterere vazopiwa iwo mari kunzi aiwa Maya tidzokeranai nemukadzi. Besides kupiwa mari uku, takaona last week vachipiwa mota dzerudzi rweFortuner, mukadzi yake, murume yake. Izvi zvose zvaitirwa kuti vange vachidzokerana. So ladies and gentlemen, come through in the comment section muchitudzo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Kuti dai munhu wese achingoti kana arambana nemudzimai wake akutongonzi mari,